same at abo same amaita bomda yeah no rest timutingi Australia still you know what I mean izvozvo tingosimbisa tiri pakusimbisana maiziya titongoona zvise ndikurwa maslepi nemabhiya madha kurwa maheineken ndikowinzirwa neboys sezvo ndiri living legend maiziya hakuna maliving legend anopfuura ipapapa tisu vanhu vacho but ndingopiwa enough respect nevapanhu vangu vari kuyazondiona but ndofanira kuzombonovaonawo maiziya handiti kuti zvifai vamwe vanhu vanofunga kuti handisi muaustralia kana chitora mavhidhiyo aka kwavaratidza kuti tiriko zveshoma hapana kunyeba hapana kubaizana ende ngavasandisaize because ndiri munhu mukuru kunyeba iri java mudhara andowati unogara kudziva rasekwa izvi kana vesana queens vekusevha ramba vachakuona kuti this is the original Mad Minox hatina kana basa nemunhu but tiri bo The Crown King, for sure. Ghetto Crown King, for sure. Original. 100%. Yeah, Ghetto Gladiator, Ghetto Crown King, Mad Minox, Godfrey Jaffuzi, but original. He's been in this business for years. Yes. No carbon copy. Hakuna mumwe. No carbon copy. Because often I don't need 25 years. I tell you, I need 25 years in the music industry. How can you, like, I don't know what it's zero. But wakutaura kuti une 10 years uchiridza music watangira papi but haazve music zvaizvaka it's nothing because vanhu vanoziva maoriginals kunyebere chamani but anyway it's enough respect. Leave it. One time. Nice.